Hamenowo kuti vanhu tinoda kuudzira munhu zvekuita mulife yake sei. Its like pamba pandinogara pakazara maZimbabweans saka ini ndinofarira hangu zvemafaro, ndinofamba neusiku. Saka Friday ndakabuda as usual ndobva ndakanganisana hangu nemapurisa usiku ihwohwo. Ndasangana navo vachida mapepa, ndairamba kutonyora nekuti mapepa ndanga ndinawo ndobva ndavati handei padheni ndinotora mapepa acho. Takatosvikawo vanhu vepadheni pangu vachiita kabirthday party kemumwe musikana. Police kwakutoona kuti makwerekwere azere kwakukukumbwa wose. Vakaita lucky vakatozonorohwa ma1500 rand per head. Zvino they are blaming me now, hanzi nyaya yako yekufamba famba watiunzira mapurisa. Vari kukanganwa kuti mapurisa anenge ari pabasa, plus ini ndinofamba pandinoda, kwete kuti ndinofanira kuita zvinoita vanhu vepajaratini. Kugara nemaZimbabweans zvakangoomawo hazvo. Munhu wese kana uchigara munyika yevanhu unofanirwa kugara nemapepa anoratidza kuti ndiwe ani. Ini handina mhosva, ndakaunza mapurisa pamba pangu kuti vaone mapepa, kwete kuti ndakanyudzisa vanhu. Maraisi nemakeke zvakasara zvakadaro, vanhu vaiswa muvhani. Ndakatozovachengetera zvinhu zvavo kusvika makuseni, wotoona vanditsamwira futi, hanzi watiunzira mapurisa, wosara uchimwa doro redu futi instead yekuti vanditende kuti ndavachengetera makeke avo. Nhai ndiri wrong here, hama dzangu?